zviri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kutenda kuti kwandikuta kuti izvozvo kuti kwandiri kuita kune nhau yachikomana Jamaster to the Jamasters. I don't understand what just happened. Nekuti ukandonyora kuda inini as usual kana zinyaya dzemamusicians uchiscrolla zvako always ndinodziona kupi kupage kwani kwa Budiplot mako itakona pakanzi you don't kick ichi mafans kana kuti you don't kick your career iri at peak like this, something like that. Ndo zvandaona zvakanywa nani na Budiplot mako ndikandi who be that atangwa pana Budiplot mako kuti wakika career yako mhepo iwo iri at peak like this. Why would you do that? Handiti tikati kuzvapunyanya kuita sei ukaona zvadeo so nekuti munhu wabuda offside ministry ndo zvandokwasa kutaura kuti Budi Jamaster zvakoma zvandaona ndokuinda kundigoogle zvanzi na Budiplot mako you don't kick your high flying career down like that. I hope that was part of the act. Ndo zvanyora ndikati who be that ndovachi mcomment section wanyana kuti ndi Jamaster wakakika mu stage zo ndobva naina noti Jamaster kicked efan Jamaster kicked by someone. Ndibona saka wisi kuti chiri kuitika ka ndaenda pepe ndokuona ka video kari kutendera memwana ma page more than 50 ukangonyona kuti Jamaster kicked ari kubuda akata kuti achigwiza mudenga achizikaudai so vakanyora kuti Jamaster wakaenda unoita fly kick kumufans ndozvanyoya pepe hazvina kushata wanga ukikirwe aitize yanga iri egdire I don't know zvakare kuti yanga iri egdire kana yanga siri nekuti yaita iyo yake yavaimba iyo achita yaimba ndobva ngosvika kana kuti unji kumufans anga ari pastage pepe wamurova aya ndasikaziva unorova makungfu wa kudaruka I didn't know kuti unoita zvemafly kick zvakare ndanga unoita zvekukurunga but zvemafly kick ndasaziva kuti unozviita ndo ndakunga kuti pamwe ndo dance itype yedance yanga ita asi ndinoziva kuti wapedza kukika munhu uya wabva wadzokera sure kunokondiya kuimba sikaziva kuti nekuda kwei nekuti mufans uya anga ari pastage akatoparira akadhamba iyo kana mabounce aya vangachifanira kunge vachidzoredzera vanhu ngavasinda pastage handisi kuti nekuda kwei vasina kunomubvisa iye munhu uya wangachifamba pastage pepe wamukika zingatombeta tofunga pamwe iye watozodonhoka kuti awukikwa nemufans izvo kana it's vice versa iye Jamaster ndiyadi warova munhu fly kick zvikanzi nevamwe vanhu I cannot believe I voted for this hooligan. He just kicked his musical career with that flying kick. Not professional at all. We have bouncers for a reason. Disgusted. Jamaster must fall. Ndivamwo vatogwadza wasvika ipapo zvikanzi akaoka kakuti kemunhu kamwana zvako kakabvaita zvinhu zvakaita sei vanhu vatobva vedu munhu wakaita 1 million something viewers munhu wakatrenda na uyu nakurungai yake munhu wakaenda at peak asi nhasi worova munhu fly kick pastage apo kakoti kwako kawanda vanhu zvikanzi nevanhu even if pane chaaita haafanire kukika munhu zvaaita izvi it's not plausible hatizvidi zvikanzi anakidzwa nesong izvi kuti ndosaka anokika munhu fly kick ndevamwe zvikanzi saka twaba voice mafanzi vaifanira kubva vatomurova vese end of career. It's bad. You don't do that to your fans. Oh boy, yo, I am so embarrassed. Mutoriro ndo wawanzwa nemukomana uyu. Vanhu vachitaura zvakawandisa zvavo pamavideo. Zvikanzi poor quality zvokwadi. Bullshit. Azofarisa manje. Zvikanzi nevamwe zvamangorohwa one pamwe pesa pamusingataura nekuda kwe zvikanzi deleted from my playlist zvatopera ouch apakati this dude is too immature for the kind of fame he has enjoyed so far. So pathetic. Nevamwe one hit song waakutoona kunge warira hapana kupera ndokuziva uyu haasi akufarisa here munhu uyu ndo kupera kwenyu baba tichafa kwamaakuita uku. He is starting and he is already thinks he has arrived. Jamaster Jackie Chan pathetic getting big headed fame kuzogaira brain nevamwe zvakare zvikanzi nevamwewo hatikureva nhema. That's a nice kick. Anopinga JM wachoni vamwe ndio kuinda kumapeji anonotanzi Chelsea toroguva mwatonga zvikanzi Jamaster how can you kick a funny like that haikona kukura musoro inga wasvitswa ipapo nemafans 1 ndo vamwe zvikanzi mawashigere ameuti akachiti kudii papapo. I thought it's part of the show ndo zvatafunga zvikanzi so wrong. Toro vafana ava vakura musoro when they do well. What was that for? Why would you do that fly kick per stage? Kufarisa uku
though was out of order zvandibo wasingamboiti. Toenda kune rimwe futi page, watch Jam Master achisimudza flying kick kune FN pastage. Mazim danzwo enyu aya, hey zvakaoma. Zvikanzi nevamwe, what you did there is way out of line. Ndibaba Mishi, you have just lost a friend. We don't support violence of any sort. If you were ever destined for UK, that dream is over. We will make sure this video gets to UK authorities and you won't get a visa. Nonsensical. Tevamwe wari ku UK kuma plus 44 unozamtembo tasikasizivi. That's being out of order. Let security remove unruly funds. As an artist, you can't do that. And this is so wrong. How can you do this to your friend? Now what wrong did he do other than support your hustle? In return, he gets this kind of things. Why? Kuregererwa chaiko. Asi kanutsu kacho kakamhanya kana kakanyanya. Akutozviona sapresident zvokwadi wezimudhanzo here. Utyiri munhu Jam Master ukufunga kuti kuimba kwaunoita wakuzvita the most high kusvika pako FN flying kick kudero azvisi zvekudero wakaita manyemwe unoda mambama ako iwewe. Remember ladies kwanda ndochi zvanga zvakutowana wangu kuti unoziva kuti career mumwe munhu yakapera wadzisasha shoka yake mukangomani uya ziso regondo ndo zvauri kuita apa Jam Master. Unoziva kuti career yako inogona kungopedzwa neflying kick yawaita kumunhu wanga akatozvidhakirwa wake nezvaanga akazvidhakirwa kuda hatozivi kuti wakamukika uri ari pastage papa hatozvizivi kuti wakamukika anenge achitongofunga kuti pamwe watodhakwa times 3 zvakare asi hatozvizivi. Asi iwewe nekuda kwezvozvo video yatenderera izvo zvindoiri kutenderera muzuva resvondo rino vanhu vachibva mukereke vari kuenda kunoona video uchikika mufanzi pastage pakazara vanhu. Vamwe ndokuti akufarisa that's bad. Wakamboona babashironi vachirova mafanzi here. Vamwe ndokuti he forgot that fun was one of his step forward success. That same step can put you down as well. Anoda kumburohwa vakajaidzwa vafana aida kuitwa bate munhu chaiyo mumasikoro bhande make imomo ndo mudodzekero kana kuti kuzomuvinga kumba kwake kusina mamonya ake apo wafarisa ane dzungu mufano ibenza anofarisa ndakwadziwa singamboiti vanhu vakupererwa nezvekuimba ndo zvavanoita manje izvi nevamwewo avo. Handifunguti hangu takazvitarisa chokwadi handikafunguti tingati Jam Master unopererwa nezvekuimba nekuti Jam Master unoratidza kuti uri creative asi ndinoona sokuti kuda he was just too excited kana kuti wakafinhukana nesomething ari pastage kana kuti it was a staging thing chacho chavaiita chekuti vachazokika munhu kuti chitrend I don't know. Zvikanzi uku kwakufarisa uku akanyanya kusekererwa mufana uyu mazibhuka kunge benzi ndezvo iye haiite yamaita iyo ko vanhu dai vakamurova ka song yake iyoyo yahilo mwari kakuimba akuda kuti onererwa zvakare. Zvikanzi zvaba chairo anoda kugadziriswa imogo dzaanga akaputa zvokuva panhu vakakura vachidya kana mabaira hame kuti nekuda kwenyu. Zvikanzi zvaririyekera zvaro zvatinoona vanhu vangachitukirira zvakasiyana-siyana mamwe macho mashoko ndinge ndaitapukira ndizogona kumataura ndega inini. Zvikanzi finish vafana vepaharara vaso ma1 I'm so disappointed kuonererwa nemaziso evanhu here. I'm prophesying he's going to meet his fate one day. Ngaavhunze vamwe vanhu. That's so wrong. Kufarisa uko ungabanha munhu ari kusapota here achifarira futi song yako pamusoro pazvo. Vamwe ndokutiwo zvakare kuma-comment section, so is it true? I thought it's an act. Jam Master tampa red card his prezo super kick. I totally agree with you. Nevamwe game over. Nevamwewo zvakare ghetto youth wakuti kwadza nayo maguessing ndiana budima ikitashaya veve zvikanzi Jam Master arwa mufanzi karate pastage zvakaoma kana akavhura kumfu hu ndo yakaita pastage achivhura kumfu achirwa mufanzi satiziwo sikana chakareka musoro tsinga because we are confused kuti was it an act or it was a super fly kick yakaita ipapapo zvikanzi nga zvakaoma veduwe. Vamwe ndokuti this is this time his career is at peak, the time he's supposed to be so good so that he closes deals and all. These opportunities don't come twice in a lifetime. It's once and you have to make the most of it at that time. That's unacceptable. He's going to lose his value. Everyone should be treated as human being.
Love one another, my fans. Iwayo are the ones bringing food on his table. It's a total turn off. I tried to come to his rescue recently when a lady complained that he snubbed her nieces and nephews, but this one, packed a serious PR and intervention. That was wrong. I was at Zimex Mall and he literally ignored, snubbed the boys and girls greeting him passport. I was like, oh wow. I didn't know kuti ndo zvinenge zvichika totodzodzoko kumateresi kuti vanhu kana vaita mamiliyoni viewers kudachi vanenge vakutongoti hatitandi zvekutaurira nevanhu vese zvikanzi inga zvakaoma eshe hazvizodi kudero nevamwewo zvakare zvikanzi namwe who is that fomo and that's what happened fame goes to your wrong chichichi nevamwewo zvakare zvikanzi namwe to be honest, without the fans and supporters, we are nothing. And those are straight facts. Without doubt, if I snub you or ignore, it won't make sense at all. And true MVPs are the fans. You are the brand holders and shoulders. Life is all about and spark wana manji. When you copy a culture, don't copy everything. No way, it was part of the act. This advice is a little too late. Who does that? But that kick door, your Indrakawama Jikanzi looks rehearsed. That's where our Zim artist Pavano Kanganisa, the scandals are so silly. That guy came to see him, dance his song, and he was enjoying the music. Then he kicked the friend, in fact, your friend. Kufa such a unacceptable. So is it to Nyango Wajamba say Wachamba Chizoko Shakari? At is you. I go to many shows of them, and this is my first time of seeing such a kick from an artist to a fan on stage, unless it was part of the act. So nope, it's you guys who blowing this up. A lot of stupid things, this has nothing to do with him. Is my chafa safe kuba uko standing for women's rights? That was never part of the plan, never. Don't intended they got this was very wrong, but where was security to friends from going kanaguti and so the security and get fans at stage. It's better be in 80 no money. Honestly, I love his music, but that's one I brain that one. He was clearly grown too big of his shoes. I want to do this to him next week. At zero. I see Van Wabas, but chili kutenda. Don't you kutenda chan jamba sakuti waruwa kushambia kete kuti ishinda kunorowa fans ndatofunga iya wachadodonawo pasasi apa pasi pastage papo panga pane red carpet pastage pacho saka I don't know kuti zvichafamba sei, but that's I don't know kuti perplexed kandangarasi kana kuti chi ndozvandokosangotaura hangu izvozvo tisingazi kuti was it an act or not, or it was just a part of the dance kuda ndo dance yacho I don't know, or wakashanda ukasha I don't know, and how he's gonna resolve and come back from that I don't know zvakare. Iso chikutodzidzawo zvakare kuti kana zvikazonzi rimwe gore Mwari vakakublessa kuti wazitowo celebrity. Just be nice to everyone. Waunongoona mumastreets just greet everyone and mosekererana zvotopera hakuna chaunobva. Ndozvandatongodzidzawo nhasi papa kuti inga zvakaoma chakubata zvakare pachikambi chinotevera.